Jah Prayzah has been allegedly accused of neglecting mwana wake waakaita kare nemudzimai wake waakaita before fame. Guys, zvinhu zviri kubuda kuzim reports uko kune maskandal anoshamisa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So ngatimbotaura inyaya iri panapa. I'm just going to read the text then tozokomenta tese. Okay, so Jah Prayzah scandals. Hanzi Mukudzi Mukombe uyo anozikamwa nekunzi Jah Prayzah is walking in the footsteps dzaOliver Mtukudzi achisiya mwana wake waakaita out of wedlock. Jah Prayzah abandoned mukadzi wake of his early struggle in Botswana after returning to Zimbabwe to launch a musical career. Speaking on condition of anonymity, the first wife of Jah Prayzah has a son who is now 18 years old. But Jah Prayzah, just like Mtukudzi, does not recognize him as his own blood. The mother of the child is a cross-border trader now, plying trade between Joburg and Harare. Mukudzi is always seen with his little girls he fathered with the second wife. He later married after deserting his ex-wife, Botswana. Jah Prayzah is following my footsteps by Oliver Mtukudzi, who was his role model. On the day the tender criminal Rana fake impostor Weekend Chivayo gave Daisy a fortune, Jah Prayzah was seen loitering around Daisy, who treated Mtukudzi's children like trash. Ndonyaya dziri kucirculatewa mumastreets, but according to my understanding, Jah Prayzah akaita Mukudzi Junior uyo waari kubatsira kuloncha album rake uye vanogara naye. Umwe ari kutaurwa 18-year-old uyo ndeupi. Uye this thing kunzi I know the ex-wife, I come in peace anonymously and all. Yes, tinoziva kuti vanhu they fear victimization, but pamwe pacho kana uchingotaura chokwadi chero ukangouya straight ukaisa mazita. Alright guys, sezvo pakamboi mazita ataurwe. But anyway, Jah Prayzah featuring kuti Daisy aipiwa mota is not an offense. Iye munhu munyori ane mhandu yaari kuda kubluetooth nyika yese. Aiwa guys, isusu hati bluetooth zvekudaro. Koti Nashe Mugabe handiti ariko here. Who paid you kuti utaure cheap blackmail yakadai so? Macelebrities akawanda, vana Machesi, vana Hosea Chipanga, vanani, vanhu vese vanongoita madhiri avo. Why? Jah Prayzah nekuti ari kubudirira here. Siyanai nekungoda kudriga vanhu into nonsense dzakadaro. Mamadhesi vakazvitaurira voga vakati regai ndinde kunoratidza Jah Prayzah mwana wangu mota iyi. And there is nothing wrong with respecting mawidow ema-icon, not to say kuti ngavavengwe. Yes, fine, kana vakaita zvinhu zvakashata, let's condemn the act yavakaita. But zvokunzi nekuti Jah Prayzah angomira papicture navo akutanga kutsvagirwa maskandal this that, pane vamwe vakamboposta kumashure vakati since Jah Prayzah akambodanana naHenrietta Rushwaya allegedly anogona zvakara kuva akupindana naDaisy, but Daisy made it very clear akati ndoda kunoratidza mwana wangu Jah Prayzah. So their relationship inostretcha way back kusvika munhu akutomuti mwana wangu. Nyika yese ngatimboregai hate vanhu vekuZimbabwe, especially pavanhu vanenge vari innocent panyaya dzavasingapindi. Daisy akapuwa mota naWeekend akaenda kunocongratulatewa naJah Prayzah. Kuti Jah Prayzah une mwana musango, that's his business.